Barra mambo mtasi. Namira pambeni kudara mambo mtasi. Zvese zvataura chichavi chokwadi. Zvataura chichavi chokwadi. Ndikanyepa ndinoraswa nemusha. Ndikanyepa ndinoraswa nemusha. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Kusenza mama. Pamusoro that inene muna 2023 ndakazongozi ne6 months ndakanga masoweni shamwari yangu pandashandirwa pandasvaka masowe shamwari yangu ndatoiterekedza ndoshandirwa ndipandagara panze kwanza kweni makari eikazi imimi ndatoona ndinosori nemhepo yakakura because ndona muda kuitwa operation panenge nyama kaita seyamakatapo ndati amanje murume wangu haazvibvumi kwanza hamhepo yasinatori yekumusha kwemurume wenyu mukaita zvekutamba mwana wamakatakura mogona ita se munogona kutadza kumubata maitwa operation asi da kuti munamata nekuti mhepo yachona yakasinda yamakatarisana nayo saka mutadzoka murume wangu akapopota kuti iwewe wete zvemasoro wetete pandaramba ndakanyara nawo kumubaira saka pane umwe munhu akatiperekedza aiziya mubadzibabaira vavo ainzi mupostori anga aine motikari saka ndakamukumbira chaja yekumuchaja foni but ndaida kachaja ndaida kuchaja pabhatiri kwete mumotikari svikanzi wakumbira chaja because wanga wakuda kuchaja mumotikari yamupostori kwese ndakangoramba mbakopota ndibva ndangotangawo kunamatawo kusvikawo 9 manzi dzakwani ndakatanga kurwadziwa nemimba asi mimba yangu kurwadza kwaita yaingoramba iri pa3 cm ichizoka pasiri ndibva ndaita 3 days ndiri muchipatara kudaro ndibva ndadischargwa ndidzokera kumba nekuti masentimeters ako haasi kufamba saka hatingakwanisi kuita scan kana kuti kuita sei unozouya kana yanyatsorwadza masentimeters akuita sei akufamba ndibva vanhu vanga vari muwadhima ndakandibva kuti nirachikubatikire kuti sei uchadzi vanhu vanokunamatira because hazvisi normal zvekuitwa paurirewo kuti mimba inongoramba iri pa3 cm but uri kutorwadza zvoita zvekutoradza kuda kunenge uri mulebo ndibva ndakanga unamatira ndibva tazobudawo mazuva after visiting abva taenda kwadhokta dokta abva ndanzi mwana wako asarwa ne33 hours ngari ndibva ndanzira saka toita sei zvikandisana kuda kuti kuindwise but kunodhura zvikanzi asi pane imwe second weye tinogona kukuinhingipini togona kukuita dzenodzoka kuchipatara vatati aura tikitai second weye yachona ndibva ndaipa second weye yekubatsira kuvhura mwana nzira vandadzokera kuchipatara kweko ndibva ndasvika ndandatendwa wangu bva ndazosunungisa mwana manheru akadzoka kumba ipapa hapana unedzapo nyaya yemasoro vatagara patakaenda pandakauya kuzobvisira pane mwana weshamwari yamambo wangu mumwe mukomana anonzi ndinenge ndakamutuma kuenda kunotora mumwe mwana wangu anga ari kumba kwatete wake ngoni yasvika ikoko mva nditi amai mwana itai akaundi dzenyu nekuti vana vane chini vana vane nzara vanamuti hapana akaunzi andingamboita iwewe chingoya nevana vapidze mukondo vaite sei vauya kanzi munodanana nangoni anangotaura itinangotangazakira ndisei nangoni vai mwana wangu bva azorwara before nsangaiyo kuzororwa mwana wangu arwara zvisinganzwisisiki vagara muICU for 7 days mwana wangu kurwara kwaita aibloka tube but madoctors atesa tube yanga isina tsvina hapana chaioneka pamwana vandinomatirwa hama dzanguwo dzinoitawo zvemasowe dzobhilivha mune zvemasowe vadzatanga kufambawo kumasowe vanzi imimi havana zvamunokwanisa kuita asi kuti baba wachona ndovanota se vangatokwanisa kugeza munamato wemwana imimi muraona sekuru mukushingira kuti kurenyaite sei ararame but mhepo yachona iri kumusha kwababa wacho baba wacho havasi kushandisa munamato zvatakataura bcause pane sauti yatanga tamzetigezi baba wacho havana kuita saizvozvo mwana pa7 days mwana ashaya ndaingoshandirwa asi mandaita ndaibvita mameseji because ndaiziva kuti mameseji ndikamasiya ari mufoni anokonzeresa noise pai mumba mangu patagara ndairota mukadzi wakamboroora wekutanga achida kundidzipa vandashandirwa pazvapera pandakashandirwa ndakanzwisa sauti iyi mumba maoenda semaunorara
yanga yakasungwa vachidaiwa ndaita moto neimwe vanaisa moto. Saka ndauya kuno kumusha muna kutobva mumba mukakagara chiona zoti iyoyo zvakatanga kunetsa zvekuti zveminamato inenge iri minamato inenge dziri mhiko yowe bvatanga kukokota. Bvatauya kwatete mvati aiwa kana murume wako asingazviita sei zviregedzi. Kubva ndati alright. Tadzokera muna April takauya kunoku takahodha bhero ndakaita hafu neimwe shamwari yangu inoshanda pawatsumba patashiya bhero neria ndanaenda naro kuHarare. Ndisanaenda naro kuHarare tiri kumusha kubva paita musikana wamukoma baba mukuru ndobva ati ndandoda kutengerawo musikana wangu mwana wake chini masweta aya manje handina mari. Murume wangu ati ita sei mupewo masweta. Ndikati handikwanisi kupa mwana ane 2 years zvinhu zve12 years hazvimeki sense kundopa munhu zvekuti anoita chikoro kumba kwavo kana kuti anonotitengeta hazvishandi. Vapopota ndikati kana zviri izvozvoka kana uine nharo tingozvitora zvirape uite sei uende unomupa. Inini ndichaziva kuti ndichaita sei ndichateera here ndonotora zvinhu zvangu kana kuti ndichamupa zvese oita sei otengesa hake kana kuti ochingopfekedza ke mwana wake because it's useless kupa munhu ane 2 years chinhu chemunhu ane 12 years. Tadzokera muna April muna kupera kwaMei tinotonyatsowirirana zvakanaka atori manhere ndobva aitanga nyaya yemusikana uyo. Iwewe nyaya yemusikana uyu izinenzi kuti zvakuda kundipa imwe pfungwa dzekuti iwewe nemusikana uyu asi munodanana here because hatinganetsirani munhu ane mukomana wake nechinhu chatina futi chihombe kune mwana wachona chochonzi tonetsana mumba munomu. Svikanzi izvozvokazvita next time zorambisa ndikati aini kana zvitanazvo zvichinetsaka unogona kungondiramba haisi mhosva ndoziva ndarambirwa Christina engeovha tinobva tifamba chazotaura ndakaita sei ndarambirwa Christina nenharo ndakamunyima chini masweti. Taizwa background vakuenda panyaya wati ayo iyo mazazava kundiramba ndonyaya yako saka iwo ari kuti iyo kana kuti ari kundiramba kuti here hautauramba aiwa inini ndakamuti process yekundiramba unoenda neni kunondipa gupuro pamberi pevabereki vangu. Gupuro akada kundipa ndirega ndikaramba kuritambira ndikati hande kumba kwedu unotaura mhosva yangu yandatadza yauyeri kuita kuti undirambire. Ya, ine ndine ndaidana naTarget. Zita rangu ndini Noatafira. Ndaidana naye mukadzi. Mubadzi vazotasangana akanditaura kuti ndine nhumbu. Ndakamutaura kuti inini zvemasowe. Kuzobata kuti ari kuita zvemasowe aikumbira chaji mazuva yatanga kutaura. First day atora chaji adzoka. Second day togara pamwe togara ndati pasina magetsi. Saka pandakakumbirwa chaji ndafunga kuti ndoenda kusungira tumatambo here. Ndadzoka kubva kubasa ndikuona tambo ina tambo kwe. Mangwana tondipe kuti chaji. Musi wazoti dai wandipa chaji ndakamboda mwana udzokomba. Ndosvika ndikuona mazimupostori uya ari. Uyu ndiani? Kazi aiwa uyu ngewekuti tinombopota tiperekedzana mazuva. Ndikati kumazuva kwendisikadi. 1. Vatauya pakarwara mwana. Kazi mwana arwara. Solution ndoripo badzi kwenda kumazuva. Saka ini ndakuita zveminamato. Ndikati on one condition mukadzo. Kana waenda kumazuva kwako ungotaura hautauri mishonga yako nenhongo dzako nezvawataurirwa ikweyo. Kana mukataurirana pafoni pameseji usadhirite kuti nini uzondipe proof yekuti ndandaura neprofita nyaya iyi apa. Fast forward kusvika apa pazoita fight yekupedzisira yazozwa okay kune bhero iyi inini chakaita ndinetsana naye ndandiri mutsiurira nyaya yekuti takatenga bhero pabhero racho ndakatotanga business rataimboita ndaitomupawo mari aitangaga business kai pabhero iri ndakatoti ndina ndiiso yangu mari ngoti kwatiri kuenda kumusha kune hama dzakawanda ndingopota ndindotorawo hane ndipa uyo hane ndipawo. Saka munin'ina wangu mwana wamainini anga atori ndikati muning'ina
ndakabhadhara mari mubhizinesi ranga iwo piwo tuembe tuite tutatu mukoma mutimo angaingo akati musikana wangu unoyeyo ende hembe haina saizi papachiwanhu chedu unotora kana isingakwani uyu bangopawo umwari murai saka ndikati ndopowo uyu 2-3 ava atanga kuti neni pamberi pamukoma wangu wacho nemwana wamene iwovovo atanetsana zvapera ndikati pamwe anga ari kuonererwa ngavanhu vari apa zvingoda tinyatsori pedu tega saka tadzoka South Africa tatuda kuti hazine zvindofunga nyaya yakapera mai mwana bona ukangoda usondinyima chimwe chinhu pane wana usasovha watanga kuti pamberi pavanhu vacho wakumbira watanga kuti tu zvimboitwa nganini ndikuti taugadzira fight ava atotanga futi kuSouth Africa kwacho fight iro takarara tichatauzana tapedza kudaro imwe Friday ndiri basa foni yake yange yakadengwa WhatsApp message ikapinda pafoni inoreflecta futi pakompyuta saka ndakaona message yekuti ngataurirane before 11 kwazi message yekuti ngatitaurirane before 11 ngekuti anochaisa matikofu ichibva yapedza vadhirirwa anoziva kuti laptop inoshandisa personal laptop ndandinayo basa msoro saka nione okay ndasvikaomba mai mwana munhu wangototaura naye kuti ngationane na11 uyu ndiani kasaiva ndievangelist ndikati evangelist zvatakataurira nawo message dzemumashowe dzemunamato hatidhichiti baba ukapata kuita kuti kana muzoramba ngoti natana evangelist nyaya cheka ipo pavandipoda tatanga kufonera natete tete wake tete rotamtsanangura tete one mwana nyaya takataura muna November nyaya takataura tubva utanga nyaya takataura mwana arwara nanhasi ndio indori chirunaka chacho asobatsirwa ndona madzimai wese maprofita kutaurwa Yesaya waruku tunotsangana nyaya yemasoro nemishonga manhero acho iyoyo yacho patakatazotaurira tete manje kasaiva kuitotaura naevangelist wacho atori murume ane mukadzi saka wakati waikotaura ndakati atishotaura ndamupusha kuti apinde mupaseji andavhara dhoo ndavhara dhoo wakutaurana paloud foni yake yanga yakafa yanga yadzima wifi amaoita zvekuti yange ndavakutetwa kudidi saka yanga yadzima WhatsApp saka pamira seri kwedhoo kuyakweyo kazi apa utaura nefoni yavo makiri paloud kazi zvino zvaatitataura WhatsApp yake saka mangwana totaura sei kazi aimusiya akadaro iwo kuti mondotaura paTikTok pena ngoti wangoona kuti paWhatsApp ngoti tatalinga nemakombiyuta zvokuti mumwe inopota ichionesa mameseji ekupinda kazi ngataura ngeTikTok kwako kazi okay saka zvino zvavo zvirambira ruma kazi ausambomuti suri pamusiya akadaro pandasiwa pandati okay iwe shamwari zvoramba togara taise mumawaniso tindori tupa dzimba mucomplex tikazomuka takuwadzana hazvizonakira saka tofanira kuparadzana kazi aisi nyaya varongedza zvinhu zvake vaisira mumba ndikati ndokupa mari yebhazi uende kumwe pandamuka ndikati okay 1000 chienda kuna tete osvika ndogupura ndapikwa sezvo tatambotaura kufoni mamuri end of that was towards the end of June 1000 rands saka vakwira bhazi yebhazi ndamupa mabhegi amacho arongedza ndabhadhara vakwira bhazi vasvika Marare kazi ndi mari yashota yekuti tasvika kwaona ichakwani panguva yacho iyoyo anga ine mwana wadoroka angati kwaoperation kazi nemari yemutwara futi operation inokwana vandatumira mari yekuti mwana wacho akapiswa vandapoti pesa vandawedzerana ndikati imwe yacho iyi chienda kuna tete wozivise tete saka June haana kuenda kuna tete kwacho ine July I think mid July ndopandakaiva saka July ndandiri kuno mid August ndakudzoka South Africa apa July wacho taifonza dzingaifola video call ationa ndiri patsonzo iye ari kuHarare kwaleyo vabva Harare vadzoka South Africa pamberi kuti ndaiyeya pakupera August ndibona ndakuti iwe haticharambe ndoroenda full house ngoti zvine zvitaramba saka iwo chibvisa 12 zvawakasiya ngoti angasiya mubhedha wake nezvimwe zvidziyo kazi ini ndakudzoka ndinoenda kuJoburg kotsvaka basa kana kuti kupi saka ndikati shamwari tagara June July apera ino last month ndaisa notice saka zvinezvi ndikadzoka ndobvisa zvinhu iye vandoga kuya kukana marriage yange kutsonzo akakwira kuenda kugara pamudai kudenda ndakwira bhazi kudzoka kuSouth Africa kochitanga basa mangongo ndokubira mupangidza hembe nandakapfeka musoro akundirambidza kukwidza zvinhu mumotikari kusvika hembe yabvarwa ndiyo nandakapfeka ndapedza kudaro handina kurara nekuti mupaka zvimwe zvinhu zvese ndaandazomboti okay zvinhu ngazvinde baba wakarende mukoma wangu vari kuo ndikatora zvinhu zvese zviende ngoti anyway wambai kurenda tatobasa wekubasa baukaona ngoti masikati dheri acho ndakadaidza kuti kuofisi ndasvika kubasa
arambira motikari kazvido anditiza. Saka pakubasa kuna agara motikari mumashure etini manje. Ndikati ndozvoitika izvo. Mangwana ati makuseni ubasa wakati asi mwaruza motikari vanoruka anomuka mota yake. Ndipo ndakana zviona mandogara pakurenda handisisina saka kubhadhara rume yekurenda futi kuti ndigare naye zvazviti andakwira bhazi kudzoka kuno. Ndakwira bhazi kusvika kunongo takasvika wanga uri musi weThursday maningi. Then Saturday takaswera Sunday yacho patadzika kuona Tete wacho. Sunday tosvika kwatete iye wacho akandosvika Babulonzo. Kana Tete wacho anoda kutomutaura naye saka ndakazoguma ndakutaura kuti Tete ndo nyaya vaita taitaura pafoni $5 yegupure. Pandiri kubuda mumba vatera mashure. Kusvika tisvike patsonzo apo ndipo andoti. Zvinezvi kurugara murume yepanze anongobuda dzinguva achienda kuada achidzoka achipinda mukicheni achibika zvada achidzoka hapana kutaudzana hapana kuti saka shuwa munhu ndiri muramba tibatsire kuchanda mune vanhu vanga murenyu vatsio inini naye tina mwana bangoti akandoita mwana wana akashayika asi iye une wake wana waita newamoro zvamauya nazvo manje kudare kuno isusu dare redu haribvumiri harinambanisi wako asi rinotowakiridza kuti wakudai zvadini zvaita asi inini chandoda chedu ina look at your age. There's life after this message. You are all very young. Muchiine zvekuita kumberi. This is not the end of the world. Kana musadanana, itai what is supposed to be done. Musiyana zvakadii zvakanaka. Because mangwana zvichazopinga futi pamberi apo ngatidzokererana. Saka dzokererana naye mune zvakadii. Asi chekutanga chekuti kana mati hamuchadanani hamuchadii. Because ina ndingakufosiwo kuti gara ndimukadzi, ndingakufosiwo gara ndimurume. Kana musadini. Because chichaitika chakufosa kuti ndai mugari mese maumbayana nebanga. Inonzi mambo ndiye akaenda kuti vanhu vati sei vanouraya. Ini ndikuti do the correct thing, moita nenzira chaiyo inofanira kuitwa. Asi changu chandingotaura kuti there is life after this marriage. Unokwanisa kunge urufunga kuti marriage ikandipfuura zvinhu zvangu zvaoma, asi unokwanisa kushamisika kuti upenyu hwako huchakunakidza kudarika izvo. Because life yamataura kanguva kashoma shoma zvamaitirana patime shoma shoma yakadai inoratidza kuti the next thing kukuwadzana. Saka namusadananira siyanai nguva muchinayo. Saka iwewe mukwamba ndiwewe une mukadzi wako uchimuna handichamuti uchamuti iwewe mimai murume wenyu muchimudai. Mimi nakwimba yangu nanga ndichiri kuita nekuti mhosva yacho yakadakadzwa mhosva inobatika kumudai here muchimumuda murume inomungodi chimwe chinhu chazonyanya kuitika pazonyanya kuita kufurirwa kwakanyanya kuwanda kuti unokuvadzwa nemukadzi nemushonga. Saka handizive kuti munamato unokwadza here kana kuti iwe unoda zvemasoro saka munogarisana sei? maoko hadi iwewe ndozokurarama ndawo mumusha umo muri mai ngeme murumeyo kuteerera masoende vanga paita problem abaziriwe chikulambe iri kufunga kwanoita ndofunga kuti kana vanhu tikuenda kuchechi tikuenda kuchechi kumbatsiro
hatisi kuenda kuchechi kotsvaga maproblem. Because then I always look up to wakadzi vanoenda kuchechi. Kuti wakadzi iwo vanofanira kurarama life reexample mussociety. Then kana muti ndimi kuswera kuchechi, 3/4 of your time mukuchechi, 1/4 kumarriage. Matka 1/4 yacho kumarriage. Itsviyo. Saka kunoita kuti vanhu vawinge mari. Asi Mwari asina chakukanganisira. Kana maenda kuchechi, we expect you to read Bible mukati kwaro, hekona kunze kwaro. Kana maenda kuchechi, hati expect kuti munonakiwa nekutakura maBhayibheri musingaawiwi kuti anoti chii. Kuzinika wengereka kuita munhu anenge achiti muBhayibheri achiparidza St. John chapter 5 verse 20 endai ipapo anoti zvakati endai kuna St. Peter verse 10 kwemwana zvino zvakati endai kuna St. Luke verse zvakati. I don't like that. In personally I hate that. Why do I hate that? Uri kuita Bible study. You are busy studying mavhesi. Usingagoni kuzointerpreta kuti mavhesi acho ari kungoti chii. Because unozwa kuda kuti Bhaibheri rinotaura wani kuti imwadoro hasusararadzi. Ndo parudini babo. Pauri kuda. Wobva tokubira papi. Ko kumberi kwacho kunonzi chii? Kumberi kwacho kunonzi chii? Ndosaka ndoti ukazwa kuna anojoka Bhaibheri akataura zvose ndiro wotaura zvose John wotaura zvose wotaura iye muri yega anotsvaga zvaari kuda kuBhaibheri zvinoda iye asi zvisingadi Mwari. Pane argument ogara izvo. Chakakosha chii kana uchienda kuchechi? Chii chakakosha kana uchienda kuchechi? Mabasa here kana kuti chii? Faith or works? What is important? Handikaona. Asi chinotozoshande chii? Chinotanga wazwa chii? Chekutanga you have to believe. Kuti zvauri kuita zvinoita. Asi usati wabhilivha, unofanira kuziva kuti kana uchibhilivha zvakati mabasa anotarisirwa nezuva ndeaya. Zvakangofanana neargument yeZaini umu. Chakatanga chii? Asi unoti huku ndiyo yakakanda Zaini, asi huku yakabva muZaini. Saka chakatanga chii? So it's an argument which isingaperi. Zvakafanana nemabasa. Kuti udzi Mukristu unooneka uKristu nechii? Asi kuti uite mabasa akanaka unofanira kudini? Unofanira kutenda first. Saka wakawanda wenyu you thrive kuita mabasa akanaka asi musikatendi. Vamwe wenyu munotenda asi musikakwanisi kuita mabasa anotarisirwa nevatendi. Hallelujah. Tiri kudaro wai. Tiri kuti taisai chinhu chiri kuuraya marriage. Handicho chinhu chaifanira kuuraya marriage. Ndo chinhu chaifanira kuwaka marriage. Because it's very rare kuenda pamarriage iri kubreakwa because of church. Azviti. Saka kana chechi yako paradzanisa vanhu, saka tichararama sei pasi pano? Nobody is ready. Chechi haina kushata, asi how we interpret zvinotariswa nemunhu kana kuti chechi ndo zvinodini, ndo zvakashata. Ngozi murikuona muri kunamata Mwari, andizvo mukuenda kumasowe muri kunonamata muna Mwari zvamwe zvishuwo zvenyu zvechii zvemwoyo. Ende chishuwo chacho chamunonamatira Mwari ndechekuti dai marriage yangu yadini yamira zvakadii zvakanaka. Handiti
asi makudzika mugomo manamatira zvinhu ichocho masvika chekutanga kumba kuti fako ndikubikire inini fako bika wega. Saka waswirerei uri mugomo uri pamabvi, it means hauti kuziva zvauri kuswirira muchi mugomo. Kana wakwira mugomo unofanira kudzika pasi kupitika mumba wa a changed person. Ukaona every Sunday uchibva kuchechi chaunotanga kusvika kana kuti musi wesondo manheru kutori neargument kumba iwewe nemukadzi wako, taurira mai mana kuti garai kumba, siyanai nechechi, chechi haisiyi nyumba. Because musi weSunday izuva rekudiscussa kuti nhasi mari dzedu takamira sei mai kwenyu, nhasi baba kwakakata kwakuchisi zvakati. Baba chito no kwatazoenda kumene of integrity. Ndotazozika ndaisaziva kwaifada kuti mitombo inobasa kuti munhu usikanaka kutomubikira manona ndingobika ndozvatauzwa kupi kuman of integrity. Man of integrity haina kutaura kuti baba gara netsvimbo ine musoro mutomuseketo akangoti mopa handizvo zvataura kuman of integrity. Ukaona wakuzobva kuman of integrity manheru acho chaimukadzi netsvimbo gara kumba, siyana nechechi, you are wasting time. The same applies kuti madzimai kana wabva kuchina chemadzimai uchiona uchisvika uchipopotana nemurume wako, gara kumba, chechi haisi yako, handi zvako. Tichesandi Bible inotaura what God has joined let no man put asunder. But kana chechi iyo yakuti put asunder tiri kuchii ndosaka kuingiriri machechi ava kushaya vanhu. Ukaenda kuDenmark hakuna chechi, ukaenda kuChina hakuna chechi. There is no religion in China. There is no religion in Denmark. Why? Ndio zvinhu zvatotwari zvokuti chichi chaifana kukubatsira ndo chaunopwanya, ndo zvatokuti aiwa isusu unomu takadzokuinoitwa kuti murume unopfugamirwa, unobikirwa, unowachirwa, unoita sei. Murume haataurai nezviri pamusoro nechii zvese handizvo. Asi kana uchiona uchizviita izvo then kubva Satani wapinda pakuda kuti kana if you sekutaura kwekuti mudaidai murume uyu zvaasingadi akakutaurira ari kukutaurirai. Kana paine munhu wamunokwanisa kuziva kuti anokwanisa kuti baba agari nawo pasi wataurirwa nyika, imimi mubva maita zvamunofanira kunga muita. Kuzi murume kana ati it's a simple instruction, kana muvhangeri akafona kana takasema message yeprogram yekuchechi, don't delete, siya iripo, tione tese, toita urongwa hwechechi tiri tese. Iwe delete. And also delete chete, unoti delete for everyone. Saka wakati delete for everyone, uyu ari kulaptop akaona yazi delete for everyone, asi wanga atoona kudaro zvadini zvanyoka ari kuti saka purpose yekudelete ndei. Ukaona pane dhimendete kuti don't delete, iwe delete, don't do this, iwe kuita izvi. Why? Zvanga zvakangofanana changa mbere kudzivita kana kusadhivita. Nekuti pandakaenda pacho pekutanga akandibvunza ndikamusanangura zvakangoita noise. Asi zvanotaura the best thing kuita sei for now naini enda ndiri iwewe for now submit to your husband. Chibvira zvechechi zvese chibumira gara pamba. Munhu anenge ine problem yekuda chechi yasina kutaura murume wake
kuti iwe unepakaziwe kurarama kwako unofana kunga uri pasi. Usakagwadama waenda. Saka murume anodaurwa kwekutanga kuti inini upenyu hwangu huri pamasoro kana tizvigone kutokii. Kana asingazvigoni zvadhamazvo. Kana wakaziva usaende kuchechi, chechi kutaura kuti iwewe murume wako uchazodai yachiti handizvidi. What kind of a woman are you? Unoende mutemo wako uya mumusha mevanhu kuramba kubuda mumotikari kusvika munhu asiya basa kuye unogara kunokuwatsoka. Aiwa, ishe pandakaramba kuda mumotikari ndepekuti mukoma wake vakagara uko vakamuudza kuti tiza. Saka inini ndo chakandipa aiwa kubasa ari kwanombonzingwa basa. Asi motikari yakadii? Yakazara. Asi maifanira kuti maidhasi mwaende chii? Nemotikari kofana. Asi motikari iyi kuti rasi inini ngatikutorei kana muchida chinhu chisingadiwi nemurume. Murume usaende pane shamwari dzake komunyadzisa. Murume usamuteere kubasa kana kubhawa. Ukaita zvinhu izvozvo unodzingwa. Ukaita izvozvo usabuda. Ukaita izvozvo kuti murume ari muofisi dai utovhwa nemashefu kuti unambira mwaka unakagara kufera ndiye kuti ndiani mukadzi urambana uramba ukuda motikari unonyadzisa murume wako. Saka mama asikuona value in your contribution to life. You are useless. Moses, ukasema value yekuti mumatu kunozikazisa unobatsiri. Unoona kuti mubatsiri wemunhu wako. Unomubikira, unomwachira, unomusapota kuti basa. Ukaona kuti ndiwe zvava, instead of working in the city, value yacho ndei. Unochalecha kuti ndonama pana process. Hapana matu hapana matu. Ndazika chimwe chiripo handiti ndosaka kunzi chi vanhu rorora wechi matro handiti pamwe pacho kana uziva kuti kupostorika rorora nepostori ngotsika dziri dzakadii nyando pakaya mukadzi hapana nekomenda kuti zazoti ibasa ravo mapostori ndo kaitirikawo haungatiwo wapinda postori unoona wakadziteni wosvika kuti hapana unoya pano indato pano hapana aiwa waita kurwrong person because the belief iruko ndeyako zvakadii. And you can't go postal wenda kuti ndauchaka 511 postal. Pane postal mambo vakachaka 511. Kuti namba. Tuzi. Sawanda. Unobvunzwa ziwo uri pachingani. Uri woti ndiwe chi7. Woti komnino wakuti amnino wangu ndiakazoya after inini. Pasemu murume mwino wangu same father same mother ndiye pa number 8. Uzidochi ndo zvaiko. Wazijoina boss wita sei unozvikwanisa. Kana usingazvikwanisika usazvitange. Siya wanozvikwanisa wadi. Wait. Munopadzana mahara. Because uona uyo asara uona sauti iri modhumbu iri mujira rewaiti. Apota uona kune dombo rakaiswa pamusoro madhoo kupinda pamusoro pedhoo pane dombo rakanamwa nesenzeni. Upota wakadai pasi pefeti pane dombo. Upota wakadai trouser romupfeka ware sutu mune dombo. Munhu kana asikadi hake kana asingadi hake guys hadi musamumanikidze zvasikadi zvaasingadi. Inini chandinotaura chekuti hapedzi yavo murume wekavo handiti ukaona zvese zvataura child yes child a lot. Ukaona tikasva kuti mujaya tambonetera zvishomani asi ngatipinde futi tese iri Africa. Let's go back to South Africa. Kuti maybe tikachinja environment zvinhu zvedu zvinodini zvinofamba zvakanaka. Makwira kuinda Africa masvika ikoko mhepo dziya dziri kuno kutonzo dzapira futi dzako dzakwira wainda Africa. Ukaona dambudziko rinokurosa bhodha kuti
vanhu vaenda kuSouth Africa vaenda kubika handiti waenda kubasa wachadzoka vari pamberi ikona kuenda kuSouth Africa makudzoka muri panamba mutwe nemasikipa akatsemuka the only way marriage you can save this marriage is to submit and nekuita zvako ndo zvatuka because ukataisa murume uyo handiti haana kuwandira akabuda pachena zvaanoda nezvasingadi ende iwe akadhonza nesanzi rako aibva adhonza nesanzi hapana pakambotaura zvisina vana vavo vari kwei saka let's be blunt mukadzi wako akambovhura murume unoramba wangofunga kuti achahura saka you become overprotective unaona hata vakamboyobota nomwe murume waine vana vena umwe murume akaibota handiti saka anokuakoivofunga kuti akambonakiwa nebota rere uchazvida futi mvura kuya akambofamba napo inofamba zvire gore negore ikandonaya badzi inofamba saka uyu une fee yekuti nyangwe munarukwazi kukwana kuti bakuta kulinga laptop yekubasa kuilinga nefoni yemukadzi kuda kuona kuti chichimwika isaini hombe yelack of trust. There's so much mistrust in relationship. chakapota trust ndava kuti mukadzi wake kuti angairara namukomo wake ndo pakanyanyorasika trust yake zhinji wati mukadzi wake wekudini wekutanga airara nani namukoma wake ndo pakanyanyorasika yake ndo zvaanoshandisa panzi uri kuona nyaya yatirikutaura ndeyekuti mukadzi wake akarara namupfungwa handiti akachita handiti that's why asatrust chii wakadzi saka izvozvo ndo zvaifanira kuchengetedza kuti murume wako anofanira kuti trust ndikaita anything chiri suspicious murume wako hazvifani he went through this beaten once iwo kana iyeka mukadzi wake akatomborana namukomo wake asi hapana mwana kurunzwa hapana chii wakandouya napoliti ndozowanozwa kuti hapana akapanza asi iwe wakahiwa politi nemunhu wasingazivi ukabva wapanza kaini saka nokutrasta sei inyaya issue yechiva kumana notu issue yetrust chiudiwa marriage means just trust and nerespect trust each other respect each other nyaya yatumira because nyaya iripa kuti kuti pane kaelement kudzi handi zako kaelement kehandi zako ndokakuraemeri ukuzokwana munhu achitaura usataura napastaka iwe uenda kuza napasta element wakukura kuti akakumbira ruregero changamire mukadzi uri kukumbira ruregero vatorinaizvo ndikati akakumbira ruregero zvine zvandichatamira ngekuti handicharutambiri paruregero handichazvigoniwa makore matatu ese ndagara naye nyaya hwani kuti ndofunga ndiyo yaambe ruregero ndiyo yataura wega masoro akokwei tikati pekunetsana ngenyaya yemasoro ndakamuka ndakapuswa sauti pamberi saka takaenda pacheto wake munanozvei ataura takasvika pacheto wake tirikutaura iyo nyaya yemasoro yacho nyaya yekutaura narume mako akati ndinokumbira ruregero saka zvine zvafana zvochinja batisati tapedza negore batinopa nyaya hwani patakatotora patakatanga kusangana tisati taita nemwana akazopa kuna 2023 ndiyo nyaya yatatongotaura futi saka handitoziva kuti chii chichazochinja basa randati rangu inini give it a last chance
endai munogadzirisa kana zvaramba chiitai procedure chaichai muramba zvakanaka. As we are saying, they give you the last chance, go out there, try it. Kana zvaramba zvadii zvaramba, but handisi kuda kuti muramba nesiya umwe akuwara. Ayo tinoti uyu hatiti kana kuri kuenda she must remain marketable. Asina wanga, asina kuremara kumba, asina kuita sei. The same applies to zve pamunhu. Kana utoita muvhoni wakutsvagawo zvimwe wafanonga ine wanga nechii unonga ungori chii zvako zvakanaka. Kurambana hazvisi hondo. Kurambana kungotaura shamwari iwe neni takadza kudii. Let's move on. Nzvimbo kutenga tadzora zvounetsana passport yangu yakamboitwa unayo takadaro. Ndizvo zvatotaura kwezvo. Kuti ndozvisingaiti zvacho ndokamweya katotaura kuti wamborubatsira warambira motikari watora passport ukaona kutorera munhu passport isaine kuti ndinokufikisa ndokorotofamba motora musarambe muri wanga mura mumbendere chii. Yes, yes. Baba kunakush. Ndikwa Solomon Matsaro. Mudana Matsaro. Tsano zvipa zvinonetsa. Ndozvanga ndinonetsa ndi atizwani kuza muri vaini. Asikara zvanetsa ndine baba wake. Ndazi procedure wofonera tsano kumusha. Kuti pagupo undazo apana kai anokuramba. Kana wasingazi aminoja zvikari. Hata kwa mungu kumbe kumkwasha toni matemba kule kumkwasha kwa dana mabati ntedo asumba kumkwasha funa mwa muri bati na baba mutana ndibali takunika na imba sizo kwenda kana pa takunika na imba baba wetu tuja kana kuitwa mangwana tuko tunanwa leta mangwana lapane mimba kuna kutengana mangwana ndosa tutola kuti baba wataura ndamaziwa baba wataura iwe chino ichi correct chii kana unoto asi passport imeme sekuru itai kuti uyadzosere chii ndizvo tofamba zvakanaka chimwe chimwe chakanitadzisa sterekuenda kumba kwavo kubva ndibve South Africa murodhimesi wangu wari mukuretera kuti akasvika kuno kutowo muvisa saka chinzwa tati sekuru ataura kuti uyai samukuru ngaiti sei samukuru adini anoenda kutaura nasekuru woita arrangement moita zvinhu zviripo. This is not a war. Sekuru anotaura kuti mangwana tichazoona pane mimba. You never know. Namukutaura kuti mvura kaya yakafamba inodini chafai uchinzi kana mumene chaimwa munhu akambodangana nemurume wako nemukadzi wako ukamuziva kuti akambodangana nedii nemukadzi wako usaregere munhu uye achiuya too close to your wife because anything can happen. And the same applies kuchikuti kuwakadzi ukaziva munhu akambodangana nechii nemurume wako make sure that person is far away as much as possible because anything can saka to avoid zvakawanda keep your distance. And zvinogara zvakataurwa izvozvo kuti ukangoziva chete kuti mukadzi wako wakambodanana wedza wakayanana bota kana zvawana asi wakambodini wakambodanana munhu iyeye yatodanger skill must stay away. Samubvumidze kuya kudhuze nechii too close for comfort no. Ende iwe ukaziva kuti akambodana nemukadzi wemunhu asi mukadzi iye wakazoroorwa ibva padhuze naye ndikuona kuti kumusangana nemukadzi wemunhu ane murume wake kana ana tete kana munira wemurume David unei naye wakaita zvayo dai wakaigona kaudai naye kumba kwako ye Joni uri kuti ndeipi mazano zviri sei pamene zviri sei uri kuti mukadzi wemunhu kana wakatobuda naye kana uchitonana ukasangana usati kumhorise pa chichinja nzira zvakapera zvakadini zvakapera because kana paine murume chinhu chiri jealous muupenyu chipi chinonzi murume chayakaudzwa nhasi kuti mukadzi wako wakaroorwa akambodanana naJoel grade 4
unyazozoti joero mugrade 4 kana unobata kana kadza chaiva itoshavaitozahana mukubata mukadzi chi hana kadza asi murume aneta jealous rekuti anotovenga joero iyoyo kutsvaga joero pane chakanga asi munhu yakadana naye grade 4 iwe usatatomuziya mukadzi wako asi ukangozvizwa chete kuti akabonana nemukadzi wako amino zvazvinongoita zvinonzaka mhiri pakasirai saka toti izvozvo siyanai chiendai sikuru please accept this endai muite procedure nyaya ipeti handei next case handei